Mai vakatora vana vamweni vakatora nguo dzangu dzemukati mbiri dzachona vari kupfeka, hwani yachona vaishandisa kutora mvura yandaisangana nayo murume wangu. Hakuna munhu nepfungwa sababa anoumbiridze mhuri angati muroora nevana vazukuru vako woti garai musango, pamba pasina dhoo, pamba pasina chikafu, pasina kana bhurangeti, saka yekutotanga chaipo. Vauya naNyaroda kuti haandi kushungurudzika pakugara kwandiri kuita musha kwandakaroorwa kwamanhanga. Baba yenyu vari Vanotibereka. ha? Vanotibereka. Masvingo. Masvingo. Makaziswa ere imi? Kwete. Handisati. Bvinye. Asi amuchiziva kuti ndini mwana wenyu? Havasati. Ine mukunzerereka zvese muchiendenderekira musvisvike pakushaika. Unozotaura ndini ndainge nemwana wenyu. Munhu weshe. Baba yenyu munobakonera? Ndakavafonera. Vakati chimboita zvaunoita kana wazoenda kwamangu kwacho nazonditaurira. Uchitaura mavhonzo ndinodini babacho? Babacho munhu ngauyai. Kuti andikazombatika iriba. Tombata kama kuti udengu nemunhu totsamuziisa imunhu echitambudzika echiashaya kugara mbatya dzacho dzatu dzakatongerwa ndiani mushe wako mungadombozoesetimisa Ndifunga zvinganaka kushushikana kwecho makazvakaita famasi. Takaenda kwaMutambara ndokwataishanda nini nemurume wangu kwaMutambara ndokwataishanda Chimani Road. Chiri Kutambara? Muchigara papi? Taigara paDuru. Paruwaka. Pamatransfoma. pamba pemunhu pamaishanda nemurume. Asi muri wekunoku, murume ari wekwamanhanga. Saka takashanda zvino obva apera tukatauya kumusha. Taida kuuya kutora mwana anga akazara. Saka takasvika siku anga aenda ana mbuya vacho kumba kwavo kwanobereka. Saka iye kwanga wagara kuna mbuya vavaifambidzana navo ihama vakamutora kuita mudzimai. Ukadzova sekuru? Patonewo kamwe wakasimba sini nangu handikwanisi kurondedza nekuti handizivi kwavanotambira. Saka vakanditi tasvika panzvenga uye uzachadzaka pana panzvenga enda mudzakira kuzasi uko handisi kuda kuti vanhu vazive kuti tiri kufambidzana. Ndakabva ndadzika ndo handananga kusitendi kwangu ndobva ndatotora zvandaida kutora. Pakudzoka wabva anditi iwe unondimirira kumarangi, inini ndoziva ndokutora pamarangi tudzi. Ndiani? Murume wangu. Pamuri kuti murume wakanditi ndodzikira kumberi ndodzikira panzvenga, handisi kuda kuti anhu azive kuti tiri kufambidzana. Mamusati mambosvike mumusha macho? Tatisati. Mumusha macho kwamanhanga mamusikazikanwi here? Handaitozikanwa, ndatatoya nevanatuwa. Saka iye wanga asikadi kuti hama dzizive kuti muchiri pamwepo? Mama kambonetsana here? Tatisina. Alright. Saka pakudzoka iye ndiye anga ane mari yese yebhasi yakatambira ndikira sobva adzokera kwaMutambara. Ini ndandine $10 sobva yaperera pasitori. Ndobva ndakabva ndarara pamurungu wedu wataishandira parume. Ndobva ndataura chinhu chiripo obva anditumire mari ndobva ndaenda. Pandakazuva randakakwira kudzokera kwaMutambara iye ndozuva rakadzoka kunoku. Asvika kunoku kumusha obva afona kuti vatore zvinhu zvako zvose ndoda kuputsa musha wangu nditore marata nemawindo ndivakire mudzimai wangu imba. Saka ndakabva ndati musha hauputsi nekuti tisati taenda kwaMutambara taishanda pamba pasabhuku mafana iye aihora 80 years muchihora $30. Takabetserana kutenga mudzimai sekuvakisa imba totavaka imba ibva imira. Saka ndokuuya kwandakaita
ndobva ndauya musi weSunday. Ndauya Sunday ndakanoka kusvika ndobva ndarara futi padu. Ndakazomuka ndichisvika kuno kuMonday. Kofu yakachiendapo pamba ndobva ndaenda pamba. Ndichisvika pamba ndikasvika dhoo rangu rakagudzinurwa chiloko. Mumba mangu ndandakasiya grosari ndandakaitira mari ichoro ndandakasiya mumbaranga rakawanda. Ndakasvika musisina dhoo rangu rakapachurwa. Ndakasvika musina bhaketi rangu renzimvura ndandakamenya. Bhaketi renzimvura dzadzakawanda. Bhaketi rekarongonda 5 kg yeraisi, 5 liters emafuta, mabhasisi nema 2 kg mairesefi nezvinanasauti nemechisi. Ndakasvika musisina atora. Mushiri macho ubva wafona kuti zvangu zvose zvandakatenga nemari yangu tora ndopa mai yangu vashandisi. Unga akatenga pushing tray. Monaki yake yatashandisa nemablanketi 2 nezvimafilisi 3 neseti yemasosi. Ndakabva ndatsvaka kutaura kwanopa abereki vacho. Ndasvika ndobva ndavabvunza kuti ko akakwachura dhoo rangu atora chikafu changu ndiani. Vakabva vatanga kutondirafura vachitotanga kutondidzingira chidandurova. Ndobva ndavabvunza kuti ko mbambaira dzangu dzakachirwa nani mugadheni. Ndikanzibvunza mwana wako ndiye akachira mbambaira. Ndobva vatotanga kundidzingirira pai ndobva ndabva pamba pavo. Ndobva ndazoenda kwasekuru Fani. Ndiye mupurisa wepasabhuku. Ndobva ndanataurira nhawini. Ndobva ndizivheya kundindisa kwasabhuku. Ndobva ndakandorara kwasabhuku Mufana ndokazondinyorera tsamba yekuenda kumapurisa. Mai vakatora vana vamweni vakatora nguo dzangu dzemukati 2 dzachona vari kupfeka, 1 yachona vaishandisa kutora mvura yandaisangana nayo murume wangu. Baba vachoni patakaenda kuchechi pakauya muprofita wakauya anonzi Madzibaba Muzibundo. Vobva vafumura urombo hwavo kundishandisa kwavaita urombo hwavo. Vasati vatofumurwa inini baba vacho ndaivarota vachindikwaраkwata. Bama ravo richindimwe ropa kusati rekuruoko rwangu rwokurudyi. Panguva yandaimwe ropa ruoko rwako rwaitoshiva simba rwatoita kunge rwakushoka. Zvikunwe ndaitoita kuzvidhonza kuti zvisabatana nokuti zvainge panguva zvaitode kubatana ndaisida zvidhonza kuti zvikakati kuti zvisabatana. Vaindichengetesa masvosvo avo mashuga. Avaindishandisa mugadhini vachindishandisa senyoka. Saka vakazofumurwa kumasowe vakazara vanhu zvese zvaindishandisa murombo wavo. Ndokuzoti mwana wavo iwe ramba uyu mukadzi nekuti uri kutifumura mabasa edu. Mashure machona muna February vakanditorera makanga 13 neumatsikidza 2 nebhaketi remapfunde. Ndobva ndaenda kwasabhuku kwakauya CCW vana vamudzikurwa tichida kugadzirira nhawine. Ndakuda kuuya kuno kwamudzikurwa ndovakandimisa zvipamusoro. Ndokumbira kuti umuregerere nekuti mazuva anaya kumakota hakuchatongwi nevanhurume, kuri kutongwa nevanhukadzi, unosungwa akagara mujeri. Ndobva ndakazivisa ndobva ndavaregerera. Asi vakanditorera chikafu changu chose ipapo pandasara ndisina ndikasara ndichienda. Zvoita futi kutogara pamba pachoni mai vanotaimira ndisipo kana ndikaenda kuchechi kana kuchipatara. Vanotaimira pane mwana wavo uya wapinde mumba mangu ndine flati imwe chete basi. Vouya vachitora hupfu hwangu, vachitora mafuta, vachitora shuga, zvese chavada kutora. Havauyi ndiri kwenyu kuuya ndikumbira. Vanouya pane mwana wavo votora zvese zvavanonzwa kuda. Zvavanoona kuti ndo zvinovakwanira ndo zvavanotora. Ndikauya kubvunza kuti ko zvinhu zvangu zvaenda kupi, votondituka tanzwa kutonga munomusha. Mufana kubve munomusha nekuti kutonga. Saka zvinhu zvakaitika kwenguva yakareba kusvika izvezvi zvindazorumba kudai. Murume wenyu unonzi zita rake? Tanaka Mananga. Pamusha pamakaroorwa baba aya anonzi ani? Fungai Mananga. Aripo Fungai Mananga wacho baba aya? Pamusoro Changamire, mune hembe dzekupfeka here mune magumbezi ekufuka? Hembe magumbezi andina ndo akatorwa. Hembe dzemwana dzandakavasira dzandaitopiwa nenharaunda vakanditorera. Vakandinyima musi wandaenda kundichidzida. Pachinimba ichipiri vanhu pakatopatirwe marata kani. Imba yandaimba pasisina chiro. Zvine zvakatorwa. Imba ine marata but haichavhariki. Hamusisina magumbezi ekuti ndikupinda vanhu, hamusisina kana chikafu. Kana ndekekubikira pasina ba. Apasina zvekubika kana mapoto zvese amusina. Ndadaro chete. Mapoto wangu ndinawo inini andaitenga inini ndichinde kumaricho. Asi zvake zvese zvakatenga nemari yake. Zvese zvakaenda mumba kwabereka chindobva zviri izvi zvekutaura kuno. Saka izvozvi zviri kutaura kuno mabvira amaita pamba muchifamba muchienda kumapurisa. Muri kutaura kuti hapana kana chikafu kana kuti marara musangana kutofuka. Ndakarara kwasekuru Mafana ndokwandakadya manheru achona wayo manheru emandanda wei ndokwandakarara. Zuro ndakarara paMarangu, paishe Marangu.
Amaranga. Wakati kumkisa kwa mama. Ndopandaka. Vamusodzi murume wenyu unomukadzeri. Wakatora mbuya. Mbuya amutorera kupi? Ndoye panext ndoye pakapo ndima seku ishe mafano achimona ndimai vavo. Akaenda naye kupi mukadzi wakarohwa iwe? Hanzi vakaenda kuHarare ndokwari kugara. Waenda nawo Harare kwauchisiye mimi nemhuri. Ana iri. Ana yenyu mukomana musikana here? Asikana usa. Nacho anozani akatorwa ngemurume wenyu. Anonzi Norest Chishowaini. Mimi zita renyu ndimi ani? Patient said. Seda. Seda, hapana Seda iri padhuza. Auri ghosti. Mukasi chaipo. Oh, vamwe zvinogona kusiyana hazvo. Pane kamupenda idobvunza musoro shangambiri. Makambonese here nyaya inenge panyemba pakaita kumapurisa? Ndakaenda ndikanavataurira. Mapurisa akati Ndopa ndakavarondedzera zvose zvakati nhau dzako iri pane iri kuda kumapurisa kwete iri kuda kwamambo saka tienda kwamambo. Mapurisa ezomiro irika. Ndofunga izvi zvaakutoda kuti baba emurume wacho adaidzwe. Nokuti kana murume wacho asinyaripo hakunaba munhu nepfungwa sababa anoumbiridze mhuri angati muroora nevana vazukuru wako woti garai musango. Pamba pasina dhoo, pamba pasina chikafu, pasina kana bhurangeti, saka yekutotanga tanga chaipo. Ndofunga uyu dai ambodaidzwa fungai mandanga. Azi uyu muroora unomuziya here? Kana zvaizomirirwa hazvo baba ake kuuya uyu asi pari zvino ndirikunoti patori nedambudziko rekuti kana chifuka chaita pana Hazvichakasikiri kuite kudaro nokuti murume wacho haasi padhuzokwatisa. Chifo basi baba yenyu mune adresi yavo. Mune foni namba dzenyu baba. Vanondibereka ka. Mune foni namba dzacho. Ipe foni namba dzacho. 071. Tete kuzuri. 071 40 55 165. 165. Anozani mabaya. Jonas said. Jonas said. 071 44 055 055 165. 165. Kuma svinge vipani Kudikita kwasi. tinopfuura mubhirita minerals. Vasenda vakutanza kunyuma. Wana foni pari zvino. Ticharamba tichitry. Kune kamukoti kune varume vaya varumu mukavadaidza wai kuno unomusara ndega akazi anofanira kubvise mombe ino ari kuuya iya mauye kuite ukazarda ine kutoona nenyama dzavo tanga zvokutonge nyaya ane amwe awaendana nasekuru changu NdiBenjamin Ondandilutoro. ndiyo rumu Mombe yacho aitinweri. havana mombe vanoti ndaanda ndouye kuti tionane nenyama dzavo ngati hayi mbogara henyama tikizouko uchizosvike kuna mama nokuti ari kuzi ndo vacho vakabatirwa izvo vakabatirwa
Benjamin hama dzacho dziri kupfuurira neava ati chamamire Benjamin ichitosvika pano itai kuti abhadhare zviro zvake zvakabatwe pamapeni unofanirwa kudzise mombe. Unonere pasi zvaanofanira kuachipisa Nekuti kana iri yacho muntu wondovanyongera. Ndaipa bhenji apo.